Hallelujah. One day is today, is the last day. And today is a deliverance Sunday. Hallelujah. Somebody. Today is a deliverance Sunday. Hallelujah. Asati abela satani achida sigadi. Hallelujah somebody. Hallelujah somebody. Hallelujah somebody. Amen. Your volume is very low. I don't know what you be saying in the say, but you're very low. Somebody give me a J. J. Your J is for James. Somebody give me a J for Jesus. J. That one is for Jeremiah. Somebody give me a J for Jesus. Yay! That one is for Joseph. Somebody give me a J for Jesus. Yay! Give me the ESUS. ESUS. What do we have? Jesus. There is power in the name of Jesus. Yes. Up, up. Jesus. Up, up. Jesus. Up, Jesus. Down and away. The devil is a liar. Today is a deliverance Sunday. Yes. Hallelujah, somebody. If you believe it, shout it, say yes. Yes. Can I choose to shout it, say yes. Yes. Hallelujah. Obadiah. Chapter 1, verse 17. Verse, one of the verse this year, 2017 is our year of harvest and possessing the promise. The year of harvest and possessing the promise. Hallelujah. And one of the verses is Obadiah. Chapter 1, verse 17. Obadiah 1:17 is one to bring you to so that he died. Till forever, then the Tiwele in Pavo, Rumeta Let's open our Bibles and read it together. Obadiah chapter 1, verse 17. Can I watch you on the speaker? Can I watch you on the speaker? We'll read it together. We'll say 1, 2, 3. We'll go together. Hallelujah, somebody. Obadiah 1:17. Read more book of Obadiah. Obadiah 1 verse 17. Check 1, 2, 3. Hallelujah. Obadiah 1 verse 17. 1, 2, 3. But upon Mount Zion shall be deliverance, and they shall be holiness, and the house of Jacob shall possess their possessions. Hallelujah. This will show na kutimoti kudini. Asipa gomore Zion. Ndipo pachama nema kapukunyuka. Chumba zogera ipa. Chumba zogera. Asipa gomore Zion. Ndipo pachama nema kapukunyuka. Richava gomo dzvene. Imba yaJakobo ichadzoserwa nhaka yayo. Hallelujah, somebody. Hallelujah, somebody. Praise the Lord. Next week. Hallelujah. Kuti vakapukunyuka vane nzvimbo yavanowanikwa, utsvene hune nzvimbo yaunowanikwa, vanotora zvakavimbiswa kana kuti zvavo vanozvitorera panzvimbo. Pane issue yelocation iripa. Hallelujah, somebody. Hanzi asi
pagomo reZion ndopachaonekwa vakapukunyuka. Ipapo ndopachaonekwa utsvene. Ipapo imba yaJakobho ndopaichatora zvayo. Hallelujah, somebody. Which means vakapukunyuka pane pavanoonekwa, vatsvene pane pavanoonekwa, vanotora zvavo pane pavanoonekwa. Havaonekwi kwese kwese. Pane panopukunyukirwa, pane panotorerwa, pane panoramirwa pautsvene. Hallelujah. Ndopanonzi paZion. Saka nyaya haizi yekungopukunyuka, wapukunyukira pako. Nyaya haizi yekungorarama, uri kuraramira pako. Nyaya haizi yekungotora zvinhu, uri kuzvitorera uri pako. There is a location for you to be able to be delivered. There is a location for your holiness. There is a location for your possession. Hallelujah, somebody. Hallelujah, somebody. Zvese izvozvo zvinowanikwa zvinoonekwa paZion. Hapana kumwe kwaunoona kupukunyuka kunze kweZion. Hapana kumwe kwaunorambira pautsvene kunze kweZion. Hapana kumwe kwaunotora zvako kunze kweZion. Ndibvunzire kwaseko kuti uri kupiwe. Because kana usiri paZion unachaunotora. Kana usiri paZion hapana kwaunopukunyuka. Kana usiri paZion hapana chaunobata. Deliverance in a location. Holiness in a location. Possession in a location. And asi paZion. Hallelujah, somebody. I'm going to talk about Zion. I'm going to speak about Zion. I'm going to talk about Zion. Zion is going to Jerusalem and the Middle East. Pane nzvimbo yeparuya inonzi Zion. Oh yes. Pane nzvimbo kwete panyama, kwete panobatika, kwete kunosvika nemakombi, kwete kunokwirwa ndege namabhazi. Pane nzvimbo yekuti ukaenda kuna Jesu pamweya unosvika pane gomo rinonzi Zion. Yes. Right, pambona mudhata ishare because attended the Bible Hebrews chapter 12 verse 16 kusvika 24. Tiwerenge ipapo, tiwerengere kuti patsire. Hebrews 12 verse 16 muchitsikana. Kurege kwako nemhongi. Kana neusina hanya namari. Saisa wakatengesa udango hwake. Nokuda kudya kamwe chete. Nokuti achizoda kugara nhaka yekuropafadzwa. Wakarambwa. Nekuti nzvimbo yekutendeukira haana kuiona. Nekuti nzvimbo yekutendeukira haana kuiona. Dzikaina. Kunyange akaitsvaga nemisodzi. Sungano idzva iri kufananidzwa nesungano yekare. Hamuna kuswedera pane gomo rinobatika namaoko. Rinofuta. Uye kurima. Nokusviba. Nedutu guru. Nokurira kwehwamanda. Ivo vakarinzwa vakakumbira kuti shoko rimwe rirege kutaura. Nokuti vakakoniwa kutevera chakarayirwa. Kuti kunyange mhuka ikabata iyo gomo ngaitakwe nemabwe kana kufurwa nemuseve. Icho chakaoneka chikatyisa kudai. Kuti naMozisi wakati ndinotya kwazvo ndinodedera. Asi imi makaswedera kugomo reZion. Nokuguta raMwari mupenyu. Jerusalema riri kudenga. Namazana avatumwa asingaverengeki. Nokuungano huru.
nekumweya yakarurama yakakwamiswa apa nokuna Jesu murevereri wesungano idzva nokuropa rakasaswa rinotaura zvakanaka kupfuura raAbheri. Haleluya somebody. Zvinotaura izvo kuti kana ukagamuchira Ishe Jesu Kristu pane nzvimbo yaunosvika pamweya inonzi Zion. Ikoko ndokunogara Mwari, ikoko ndokune vatumwa vedenga, ikoko ndokune ropa raJesu rinotaura zviri nane kupinda raAbheri, ikoko ndokunopupurira Jesu ari semumiririri wesungano idzva. Haleluya somebody. Haleluya somebody. Ipapo ndopanodzikinurwa, ipapo ndopanoramirwa pausvene, ipapo ndopanotongerwa, ipapo ndopanotorerwa zvinhu. Kwete kumwe kuno. Kana uchirarama, make sure wagamuchira Ishe Jesu Kristu, wasvika paZion, wasvika panzvimbo ina Mwari, wasvika panzvimbo inomiririrwa. Haleluya somebody. Haleluya somebody. Saka there is no deliverance until you're on Zion. There is no possession until you're on Zion. There is no holiness until you are on Mount Zion. Hallelujah somebody. Hallelujah somebody. And the story is a deliverance. Tikutaura vanhu vasvika paZion. Kandi story ni pamusoro pekupossessa, tikutaura vanhu vasvika paZion. Kandi story pamusoro pekubudira, tikutaura pamusoro pevanhu vasvika paZion. Usati wasvika ipapo tikupedza nguva. Usati wasvika ipapo hapana zvatiri kuita. Usati wasvika ipapo hapana deliverance kana tsikiro inotaurwa until wasvika ipapo. Hallelujah somebody. Your deliverance is a location. Your blessing is a location. Your prosperity is a location. Your advantage is a location. It is located on Mount Zion. Where is Zion? That spiritual place. Where there is the Lord Jesus Christ. Hallelujah somebody. Saka, make sure you are at the right location. You must be in the right place for your deliverance. Are you listening to me? Yes. You must be in the right place for your possession. Are you going to place a deliverance? Are you going to place a blessing? Not in the flesh, but in the spirit. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, somebody. Praise the Lord. Make sure you are Zion. Make sure you are Zion. Make sure you are Zion. The papi pazayo panzimbo yakagamuchirwa Ishe Jesu Kristu, ukagamuchira Ishe Jesu Kristu, wasvika panzimbo yeropafadzo, wasvika panzimbo yedzikiro, wasvika panzvimbo yekusimudziwa. Ndo patina kuti nyaya dzekusimudziwa nekudzikinwa nekuendeswa mberi kana tasvika paZion. Hallelujah somebody. Hallelujah somebody. Praise the Lord. Right, tivhure mabhaibheri kuna Matthew chapter 15 verse 18. Matthew chapter 15 verse 30. Ndada kuti tisatadzana nyaya yedeliverance. Uzive kuti hapana deliverance kana kuti healing kana prosperity inoitika kana munhu asiri panzvimbo. Make sure before you hear about deliverance, uri panzvimbo right. Make sure before you hear about healing, uri panzvimbo. Before you are prophesied, you are in the right place. Unless somebody. Praise the Lord. Matthew chapter 15 verse 18. Matthew 15 verse 18. Akapindura akati ndi Jesu. Muti umwe namumwe usina kusimwa naBaba wangu vari kudenga uchadzurwa. Muti umwe namumwe usina kusimwa naBaba wangu vari kudenga uchadzurwa. Izvozvo zvinotiratidza zvinhu zviviri kuti number 1, Mwari pane zvavanodyara vari kudenga. Number 2, pane zvimwe zvisingadyarwi naMwari vari kudenga. But zvese zvinodyara. Amen. Pane unodyarawo zvake Mwari paanodyara zvake. Pane anodyarawo zvake Mwari achidyarawo zvake.
muti wese usina kudyarwa nababa, which means baba vanodyara, but pane mumwe muti wavasingadyari, it means pane vamwe vanodyarawo. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, somebody. Praise the Lord. Matthew chapter 13, verse 24. Which is the verse 30. Matthew 13, verse 24. Vakaisa pamberi pavo mufananidzo vachiti, Jesu akaisa pamberi pavo mufananidzo vachiti, ushe hwekudenga ushe hwekudenga hunofananidzwa nemunhu akakusha mbeu yakanaka mumunda make. hunofananidzwa nemunhu akakusha mbeu yakanaka mumunda make. Asi vanhu vavete muvengi wake akauya, Asi vanhu vavete muvengi wake akauya, akakusha mashavi pakati pezviyo, akakusha mashavi pakati pezviyo, akaenda. akaenda. Ndapasema kuti akaenda. Zikaenda. Asi chipande chakati chamera nekubereka, Asi chipande chakati chamera nekubereka chibhande. zvino mashavi akaonekwawo. Zvino mashavi ndobva akaonekawo. Zvino varanda vomwene weimba Varanda vemwene weimba vakauya vakati paari, vakauya vakati paari, ishe hamuna kukusha mbeu yakanaka mumunda hamuna make. kukusha mbeu yakanaka here ishe mumunda medu? Munda wawanepiko mashavi? Ko mashavi abva kupi? Akati kwavari, Akati paari, muvengi waita izvozvo. muvengi vaita izvozvo. Taripasema kuti muvengi aita izvozvo. Muvengi aita izvozvo. Zikaina. Varanda vakati kwaari, Varanda vakati paari, ko munoda kuti tinounganidza here? ko muda kuti tiunganidze here? Akati kwete. Akati kwete. Kana zvimwe kana muchivaunganidza mashavi, Zvimwe pamunounganidza mashavi mungadzura nezviyo. mungadzura nezviyo, musamhanya. Zikaina. Regai zvikure zvose zviri zviviri. Regai zvikure zvose zviri zviviri. Kusvikira pakucheka. Kusvikira pakucheka. Nenguva yekucheka ndichati kuvacheki. Nenguva yekucheka ndichati kuvacheki. Tangai kuunganidza mashavi. Tangai kuunganidza mashavi. Muasunge manda kuti apiswe. Sungai kuti ave kupiswa ari pamanda. Asi muunganidze zviri mukurarama. Unganidzai zviyo mururarama. Hallelujah, somebody. Praise the Lord. Kuti nyaya ichitaurwa kazhinji kacho inotaurwa pamusoro pevanhu kuti vasiye vakadaro vanoita zvakadai vanoita zvakashata, vasiye vakadaro musi wekupedzisira Mwari vachazodzura aiwa handiko pandinoda kuibata nayo masikatani vakasiyana nepaa. Hallelujah. Ngezvatidzokere kumashure nyaya, hazi mudyari unodyara, adyara mbeu dzake unorara, but pakurara haazivi kuti akarara pane megemu iri kutotambwa, pari kudyarwa sora kana kuti masaka. Hallelujah, somebody. Hallelujah, somebody. Paanozomuka ndo paanozoona kuti pandakarara paya ndaiti ndiri kuzorora nyamba, munda muri kudyarwa masaka. Hallelujah. Strategy wakaipa iyoyo, usafuna kuti unobata uchiziva, unobata wakashinura, unobata uchiona, unoita zvinhu zvake paunonga usingaoni, paunonga usati wakuziva, paunonga usati wakura, paunonga usati wangwarira, paunonga usati wakuzwisisa, ndokurara kuri kutaurwa. Hallelujah, somebody. Praise the Lord. Hallelujah, somebody. Ipapo wakaipa ndo panotamba gemu yake usikuzviziva. Hallelujah. Hallelujah, somebody. Paunozosvika ndo paunozoti my God, pandakadakarara paya nyambisirwa wakaipa pane zvaidya. Kutoona ikoko kunotoonekwa neasvinura, kana akarara haazioni. Hallelujah. Havazioni kuti mumunda muri kudyarwa masaka. Hallelujah, somebody. Saka panozosvinura munhu ndopata kuzozarurirwa zvinhu kuti no, munda una kumira zvakanaka, mune masawi adyara. As long as munhu asingazivi, as long as munhu akarara, Satani unoita zvaanoda. Satani unobva achibata. As long as usina knowledge, usingazivi, as long as uri ignorant, Satani anoramba achingodyara zvinhu
Shinua, my God. Mundawani Masu. It means Munwa Ziva. It means Munwa change. It means Munwa understand. Wakarada hope is not kids away. Wakarada hope is not fair way. But I also want to Munda would gather myself. Unless somebody. Sometimes my Christian will take us into serious. It's because Takashinua. Tilikuona kuti pale pada kugadziriswa. Pale pada kunamatiwa. Pale pada kusanyiwa. Pale pada kuadresswa. Ukaona kuna argument so kuita so kufambika, kuita zanga, unumuka banda, unufamba banda, unumutangwana because wakacharara has kuziva kuti wakaiba uri kudyara masoro. Ndosaka ukorora kunakaso. Harina kurara. Has kuziva kuti munda uri kudyara masoro. Hallelujah. Sinone pale na sinura. Kutipane pasna kumira sokana. Watu sinu kwa tuone kuti wakaiba pale sana kwa. Hakuna kutaika satani. Utaweka wakaiba pale kusa. Pale atosura pale atona. Wati roba wakaba. Wati roba ukupigana kamba. Wati rosa ukupigana. Ipapo watu kwa strategy na game plan. Regeza di
zvese zvinotoonekwa nemasviro. Tonodepa muka hakuna kugakinyika inopezeka dzeka hakuna kuraraza inopezeka dzeka hakuna kuhura inopezeka dzeka hakuna kupinda inopezeka dzeka hakuna chitsotsi inopezeka dzeka muka unyenyetere muka upadresi Wake up and address your situation. Wake up and handle your life. Wake up and address your atmosphere. Somebody say yes. Yes. Somebody say yes. Yes. The devil is in trouble. Yes. As it about dress, I place it as we know. Things will not put up. I'm not going to Sakanaka. Things will not put up. I'm not going to Sakanaka. Takashinu Satan Maskatanas. Takashinu Rule Maskatanas. Takashinu Rule Maskatanas. Pesepano Batwalewa Kaipa. Pesepano Pindanapo. Today we are going to handle. Somebody say I'm handling. Somebody say I'm handling. I'm not choose what you without look at this. Look at this. Somebody. Praise the Lord. Each strategy you are carrying by you. Yes. You put anakulegeza wakala. Anakulegeza uri munyika. Anakulegeza uchibenda ni amatambo muchita na utsiri. Achizwa kuti wakala. Yes. The moment yawo mukachete unozibona zvaanoita. Yes. The moment yawo urega zvizonyika zvoita. Yes. Zvokutsotsirisa. Yes. Zvokupinda nekuda. Yes. Zvemakuwa. Yes. Unoswirwa. Yes. Unoona zvaakuita. Yes. Unoona paakubata. Yes. Unoona paakupinda napo. Yes. Hallelujah somebody. Yes. Hallelujah somebody. Praise the Lord. Shake your neighbor, tell them wake up. Wake up. Tell them wake up, wake up, wake up. Wake up, wake up, wake up. Tell them wake up, wake up, wake up. Wake up, wake up, wake up. Hallelujah somebody. Zvikanzi achimuka kudara anoona mumunda make maita masavu kana kuti maita soro. Hallelujah. Pane mwana kuzobvunza. Zvikanzi koishe hamuna kudyara here kuzvino koindava zvakubuda zviri kubuda nemusoro. Hallelujah somebody. Praise the Lord. Bhaibheri kuti muri dzinomuda mutaura unozvizisa kuti aiwa izvi haisi coincidence. Izvi hakuzi kungoitika kwezvinhu. Pane muwe azviita. Pane muwe azviita. Hallelujah somebody. Praise the Lord. Wasvika kudaro waona upenyu hwako. Ndoda kuti kurangarire nekuziva kuti unofanira kuti Satani azive kuti wamubata. Unofanira kuti Satani azive kuti wazviziva kuti zvinokuitika upenyu hwangu haisi nyaya yeikonomi yeZimbabwe. Pane vakuru muZimbabwe chifaya zvakadai. Zviri kuitika upenyu hwangu pane muwe. Yes. Azviita. Hallelujah somebody. Praise the Lord. Haisi nyaya yekungoitika kwezvinhu. Haisi hamene Mwari wari kuchaura. Taura problem yacho pairi muwengi azviita. Hallelujah somebody. Ngazvizive Satani uchizvitaura kuti wamubata unozviziva kuti zviri kuitika pamusoro poupenyu hwako haisi coincidence. Hakusi kurarama kwamazuva ano kubata nekupindira kwake wakaipa. Hallelujah somebody. Praise the Lord. Hallelujah somebody. Praise the Lord. Make sure you let the devil know you know he's the one behind the problem. You know he's the one behind the delay. Mwari achidyara maropafadzo, Satani unodyara kutuka. Mwari achidyara utano, Satani unodyara urwere. Hallelujah somebody. Pakaita urwere, haina kunyepera Mwari. Taura maringe
zvazviri chaizvo izvo mumweni ndiazvita mubaba kumira zvakanaka haikongoti ameno mazuvano takura nyaya yachubairi mumweni ndiazvita regedza Satani azive kuti ndabatwa alesopani hakuna kunyara nyaya. Make sure you let the devil know. Ndiri kuzviziva kuti mweni ngazvita zvandiri kusangana nazvo mweni ngazvita zvandaona izvi mweni ngazvita zviri kuitika pamusoro poupenyu hwangu mweni ngazvita alesopani alesopani but zvakadaro ndinofanira kuridziwe munda achitaura kuti mweni ngazvita unobva atosiyana nemweni unobva agumereba Hallelujah. Hata kuti aiwa mweni wacho ndeu dia ende uchandiona neti mutsvake riza titende tsoka dzake tene kuti dzasvika pagedhi rangu wakangoti mweni wazvita ndaziziva kuti mweni wazvita ndakuchiadresa zvaitwa zvacho kwete wakazviita kuti mweni ndowakazviita chiregedza kutsvaka kuti ndeupi wacho ndiani wacho ndimbuya here ndisekuru here ndinobamunini here iwewe dhila nezvakaitwa kwete wakaita. Oh yes. Istrategy wakaitwa iye kuti upedze nguva uchifungidzira vanhu upedze nguva musingataurani musingawirani muchinetsana kuti muchitsvaka kuziva kuti ndiani wakadai ndiani wadai aiwa siyana newakadai newadai iwe dhila nezvakaitwa. Don't focus on wakaita dhila nezvakaitwa. Oh yes. Ishe akakundidzwa vanhu venyu siyana newakaita zvinhu dhila nezvakaitika zvacho usapedze nguva naSatani uchitsvagiswa vanhu usapedze nguva naSatani uchikwira uchidzika siyana nekutsvaka kuti ndiani aiwa ndazozvona kuti ndikuresaka rakudhila nezvakaitika ndazozvona kuti mukadzi mutsvuku saka rakudhila nezvakaitika akazviita ana basa siyana naye dhila nezvakaitwa zvacho aura kunditsva akaita ana basa siyana naye dhila nezvakaitwa hanzi mweni ndiye wakazviita regedza tidhile nezvaakaita. Oh yes. Are somebody? Praise the Lord. There's a way to Satan, I curse you. I step on you. In the name of Jesus, I arrest my captive. The Holy Ghost said to me, how far I am here. Don't address the devil. Address the situation. Don't address spirits. Address the situation. Don't address the spirit of sickness. Address sickness. Don't address the spirit of poverty. Address poverty. Don't address the spirit of antichrist. Address the situation. Don't focus on who did it, what they did or how. Just focus on what. Just focus on what. Are there somebody? This strategy wakaipa hiyo. Kuna habari relevant mpenzi wako. Kuna habari chidaitwa. Kuna habari chizirikalo. Kuna watu wanaoenda sana bila strategies. Yes. Papa sasa ndio msi chitsike sana. Chitsike Satani chitsike. Service yes. Kana mtu Yesu makana Yesu makana hapana. Don't waste your time addressing the devil. Don't waste your time addressing the enemy. Address what has been done. Address what has been misled. Address what has been mishandled. Address akakanganishwa. Address zakumira zvakanaka. Kuti ndakutsvaga kuti ndiani
ngeupe. Simba hilo ulikulipeta likuwekane amazako. Ulikulikanganisha ulikulipeta pasipo. Ripetelepa kunamata. Kwa Kristo shakaita. Simba hilo ulikuwekane kusudani kwa next door. Ulikulipeta pasipo. Ripetelepa kunamata. Kwa Kristo shakaita. Todo wale kutidiana akaita. Kiyosia kutimuweke. Adresa shakaita. Todo wale kutidiana akazika. Sima kutimuweke. Adresa shakaita. Shakisi fire. Fire. Shakisi fire. Fire. Otherwise, whatever program ground is you. Yes. Won't disqualify you. Yes. Make sure you keep United versus Dynamos. In Montana, National Sports Stadium. But he woke up in my moment to Africa shooters. Africa Jets, na kazi namba 9, na kazi chimwa kusana. Ukija bora kumakutu. No matter ukawisa bora kufaro. Ku National Sports Stadium aliwe rewe. Aliserikali koko. Wakawana wakusamu ya pasipo. Wakawana wakupatula pasipo. Wakumwisa bora. Kusila mutambo. Yesu kutoenda kule mutambo. Yesu kutoenda pamea. Opa notele maasha. Aura kundisa. Yesu kutoenda pakunamata. Opa notele wakupopota. Yesu kutoenda pakunamata. Opa notele wakusama. Opa notele wakupopora imato. Endo kale mwisha uprechiti wane. Zero. Kata. Satani na kubata. Mungu takuta mababangu. Osha nekushaupane murume. Opa unaona kutiwani. Zero. Shania kakatalia manda. Nakuzi waliomeo zinza. Osha nekuplema wachungami. Opa unza kutitu. Zero. It is about the location. Not just the end. Sigato kusami. Sigato kushakiri. Sigato kushakiri pakunamata. Upopota umotende pakunamata. Asha tinotende pakunamata. Alakundiza. Umekwisi wakatende kwa kusurura kunyagara. Kuitasewa kapurusu. Kuitasewa usinamuro. Kuitasewa usikatawe. Pati wasu kapa mutamu wacho kutukunamata. Topa nufumi wa asha. Ipa panotende kwa kukenya maoko. Shanananana. Ipa panotende wa asha tendeka. Ipa panotende wa kutaurisha. Ipa panotende wa kupopota. Hakuna kupopota na nema next door. Hakuna kupopota na leo wa kizani. Hakuna kupopota na leo mashako. Hakuna kuwenga na nacho. Wenga chakaiba. Wenga uwele. Samira na amo. Shauta ukaiba. In the mighty name of Jesus. Shall say yes. Yes. Shall say yes. Yes. Shall say yes. Yes. Shall say yes. Yes. Know the location. You quick trash. Yes. Better boy. Pobutani nza. Utarudana. Anza na Paulo kunanga verse chapter 6. Verse 8. Ati vile nyama ni ropa. Ati nzani nyama ni ropa. Oh yes. Ati timutsimba nyama ni ropa. Ati tishubakira nyama ni ropa. Ati zipani nyama ni ropa. Ashi tinoita zubakira nemwe yeri muchadeki. Tinoita zubakira nemwa kai alika shamba. Pale panotendwa ashi kwete panya. Kwete ku next door. Yes. Kwete kwa. Yes. Kwete kuwapizana. Yes. Pale panotendwa ashi it when you are praying you are allowed to get angry. Yes. When you are praying you are allowed to be loud. Anzi na Yesu Kristo kuna Mungu chapter 11 verse 12. Kubama swati no babatizi kusika zvino. Umako wamani wakatendera na. Uye vakumeve naro vanotora nechisimba. Yes. Kwete chisimba chapanya.